to my channel. If you're still new, please don't forget to subscribe, ring the bell so that you won't miss any notification. They enjoy my tinge. Boss, no one but Trump's and Apache, Ningo in the Matinja no matter we batter waiting be and it is on sweet tickets. So, can I snap my tinge? Next time, I'll teach you. Could you know my don't say fine? So, yet, daughter, and I see in a yay, you could think at the sex as good quantity. I will come on supper, but tell some game, some mumble become shown commands me. And this Mushonga Makai became monosia and doctor. And this one e. Garlic and it unfortunately there are such chi pinchang chanada kunyatso practice garlic zoneta unoi menya and it the outer layer wa menya the outer layer almost a shinda ye woo ye ye black ye no ba wai pick it up a chi pat so no ombe ombe ye ye tunuru kisam soro uba wa pinza ne pakati and it yo ba ya rembera ne uku murugundi nzo sa doctor fine tondudo chi zite shunofana wabusta shape like anu wana shukaita tambuni kuti ine thread yekuzo tunodonza nayo unopfekera kuzasi wosiya shinda iri so ndozvaunoita pane chi pane garlic unobora neshinda yewu kusvika uko and inofanira kuti iyenzane nechi netambuni wopfeka kuzasi unopfeka pasina chawaisa unongoipfeka iri garlic yega kuzasi yakunoisa ziguruguru posi unozorwadza unoisa kadiki unoisa makuseni zuva rese zvichibika namo muzasi umu one zvinobatsidza kuti heat udziye kubva kuzasi koko kuti udziye zvinobatsira kuklina chibereko so uchashanza chi uchashanza pedi rako here handiti ndora unovhura sezvaunongoita kana uchienda kumwedza apana chinomboshamisira handiti wopfekera chii garlic yako makuseni handiti wozogeza manheru makuita bonde one wokubvisa tsvina two uri kuzvibatsiridza kuti chi udziye varume vanoda chi vakadzi vanodziya handiti make sure thread yako ngainge yakasimba so that haidambukiri be very careful dzasanda kuzvashandisa chi zvoita sepicture iyi handiti apatapapa zvinobatsira kuti bonde rikunakirewo handiti fine taudodzidzisana handiti kuti vana baba mungavayamwa sei itavo zvinhu zviri swit ndokufarira kushandisa yogurt kana sia zvinhu zvangu zvebonde rangu iyo nhengo yababa I want to teach you ngoti gaga gaga ndine maassignment andoda kuita saka ndodi handidi uzopfeka apologies panapa ndamisa chi kukudzisai zvandoda kudzisai ndi baba handiti John wa baba yogurt yangu uyu remember baba anga vageze inini handiri kunyepera ndinosema handidi kusaka munhu asina kugeza handidi kuyamwa munhu asina kugeza uchibva kwavabva chero wageza masikati geza manheru usataita chi usataita mutambo wedu enda unogeza ine ngatigeze tese fine this is the way to talk it ngatigeze tese handiti touya ndi baba ndi John handiti indomufarira inichi ene zvinonakidza andifarira kungomutora akadi akadaro handiti uyu John handiti rurimi rwako ngaruve sharp ruchibva nepasi ende kana uchikweva nhengo yababa handiti inofanira kunokuchoka paura unofanira kunzwa kakuchokwa ndokuti wanyatsogona kusaka so look what I'm doing handiti iyi inhengo iyi amushuwa mukundoona iyi inhengo iyi mashamiro andiri kuita handiti which means you see? Handiti mazvona ndomasakirwa anoitwa chi anoitwa nhengo yababa inobva yamira kumira tsinga chadzo unodzoona dzakamira kumira chaiko chaiko ukasaka masakiro andakuratidzaiwa kana baba vabudi kana vane dimononi vanogara so tada kukuchiradzana
first position yatinoita yatajaira yekuti chero vakasimba they can afford it bose pamastyle aka it depends kuti mwiri wako unoenderana nazvo here handisi pane isusu tudikidika namwe anasikara isusu unogona kungonisimudzawo nditi midzo then vamwe vahombe mamastyle haadi haabudi saka padaudzisana style yebek yatajaira yemanhedi handiti kana ungorara usangoti kwingwindiri zvine asikana unorara makumbo ako omadzosa kunoko kumashure kupfega yangu kuratidzai ndapedza kutaura panapa ndichazongoita short clip yekuti muone zvandikutaura. Then I had to go because I've got so many things to do. I have visitors. I've got assignment. I'm not feeling well. As I told you that, you know. But I didn't need to make apologies. So let me teach you in short. So can I go there? I don't know what gingi did. Go there and manage. So go for it. I'm going to get done. I will come. Check this. I'll teach Kapachi next time. And it. See, Mudra West Mudenga. And it. Makumbo Ozoka up. Pamagara West Yako. Niro Mudenga. And it. Pachi Kapa. I'm going to wait a search. Oh, very. Oh, man. I'm going to Makabi. Makuseni nefishi dzine dziri panza apa kuzi dzazvina odha mwari kutamba macheso mwari kutamba dolly parton kana musi kuzva kuti munoda music play the music then munoendera kana iri dolly parton muchidi muchikoerera zvichienderana nekuti dolly parton hadzina chimacheso hazvidi hazvidi zvakanaka saka ndichakuratidza mararira aunoita nemasimudziro aunoita chi west yako handiti be with me just now so let me show you I'm sure shadi zvichabuda zvakanaka. Like this. Your waist. Your waist. Up like this. You see your legs? Yeah. Waist up like this.